Ise maoko na baba. No, terera kuno kuzana ngazita. Iro changamire vakatonga kare vari kumhepo nevari panyama remanaki ndorei ranhasi dare renyu rakuzarurwa changamire vari kumhepo ekari changamire iko machembere gerenyi raremanake aiwa manayanisa iye vavakidzani vakasingapirira muzoreredza nokomberedza ekari machembere vachitaura kuti mumusha mavo maita nyaya yechipiri. Vamos. Makateedzera nyaya iyi toda kuteedzerawo takandofamba sei Yesu. Yakaitika ndekudai sono rakapera ndakaona shoko rosvika kunzi pane makunakuna aitika mumusha mangu chichiuya naWashington Dengu. Makunakuna aya ndizono zvakaitika pane audio yakaita sei yakabva yatambwa ipapo yakazondipa chokwadi pane zvakaitika. Ndikati nyaya kwandiri ndaita mutete handikwanise kuitakura ndipo zvine zvakawanda zvinodiwa. Ndikateedza ndiendese kuna mambo ndipo ndakanyora tsamba ikaenda kuna mambo kuti musha mangu ndaita makunakuna manyangara kuti mambo vandipatsanurire nyaya iyi. Never the unoibvuma here kana kuti kwete? Totanga kutonzwa panapa mwana andisi. Hauzivi.
amweni votisanangurira kuti unopoka nevamwe vakamira sei votisanangurira kupoka navakuita navaa. Ndakangonzwawo vachiti hanzi vanhu vachiti baba havana kuuya kwandiri kuzondibvunza chizvikuitika, sabhuku havana kuuya kwandiri kuzondibvunza chizvikuitika. Ndakangonzwawo nevanhu kuti baba vako vane bepa rakufamba naro kupi kwaHawati. Vakabva naro kwasabhuku vachiti zvoni munofanira kuuya kuzotongwa kudai. Ndikati kwenini ndapesa apa ndiri pana wani, ndakatouya kuzobvisirwa mari nemunhu wandinofambidzana naye. Vakauya havana zvavakandiupa, asi ndakushandiswa kuti hanzi kune bepa riripo ravafamba vachitana naye. Mubvunzo wako kwauri kuti ndaindafunge kunzwa ndofunga tanga takateerera tese tikanzwa vachitaura vachiti nevha ari kuti akwanise kuuya ari kunyara nezvaakaita zvipi. Handisi kuziva mbuya ndonga vataure nyaya yavo kwayakatangira kuti yakatangira kupi zvekufamba Nevha chicheni baba mwana wemukoma wababa. Saka kana ndichivaona kuti baba tobva mumusha mumwe chete mademo. Vanogara kupi? Vakusouth Africa zvizvo. Mogara navo? Handigari navo, vanogara kwavo. mupakamboenda pamakati Infact ndakatamba kugara navo tiri kuno kwaifidza. Vachizobva vachizoenda kuSouth ndichisara ndichizongorwawo nemurume wangu wekutanga vaenda kuSouth Africa. Ndibva ndazosarawo zvangu ndakuno ndichizotevera ndoga. Ava ndiani? Ava ndiani? Tunakutikana mwana. I'm sorry, Masishi. I'm sorry, Masibochi. I'm sorry. Vakuru vemisha uno. I'm sorry, Sabumoti. Ndinge kwa Washington. I'm sorry, Mzingidze. Ndinga mwana kutaura nezvaipana panoita pakuna Mzingidze. Isusu takaberekwa nefunga mushamandengu totonga dzimba dzinoita 7. Yajonge 8 vana. Mukoma wangu ndiCharles Ngende mukuru aripo panapa pakati pedu. Nauya inakutanga nhasi. Ndakada kuti tidzokere nofunga 2012. Tende handiziva kuti akazoenda gore rekuti kuSouth Africa. Achitumirwa mari naNevha aenda kuSouth Africa. Ndofunga pakatanga kubuda nhau vasati vauya. Ndonhau dziripo. Anga ane hanzvadzi yakainzi Samson. Samson akauya akanditi baba. Kunzi kuSouth Africa kutende hasikugadzana mushimire mwana wamukoma Nevha. Ati chii? Pakati pakunzvengwa nzvengo. 2012 vakauya. Ane mari zveshuwa nebenzi. Nyowani. Takasvikawo pamba. Aiwa takatambirana zvakanaka. Asi kana uriwo munyama unotanga kunakurwa nyoka kunzi pane zvekutaura nachibhuku. Ndakanakurwa nyoka mini. Mwana inofunga ambuya vake vange varipo vachiri vapenyu amai vangu. Ende futi ipapo story iyi ndinenge ndati rasika mbichana. Ndokumbira hangu ndakati ndidzokere kumashure zvishomanana. Tenda iyi inofunga ndogora 1987. Nevha 67 kana ndisiri kukanganisa. Saka zvakadaro tenda inofunga kufa kwomukoma namai guru. Ndakaedza kutora amai kuti vavachengete vana. Amai vana baba vakanga vaseparatana. Takatora amai kuti vachengete vana zvakakonana. Kusvika ndatora amai vana vakangosara vegani. Tenda yagona kushandira akatorwa nasisi. Akanosvikira ndofunga vana vese ava kuti vazive Harare vaisvikira mubva mehanza dzedu mukuru. Ndo pakasvikirawo Nevha achitsvaga basa. Kusvikawo Nevha arora vakadzi vake vaviri. Akati Mukwasha, ndikukuremedza Mukwasha ungachengete vana vangu ndiripo. Akatora tenda iyi vakagara vese. Ine nditokubasa ndetenda kuti chimba kwacho ndichinovaona vanhu vachigara vese zvakanaka. Tenda iyi zvikawana murume wake wekutanga. Amai ava ndokurongedza bhegi kutonongwa murume wake. Amai vakati kwenini mwana wandichazorongedzerawo ndoupi? Wandichazorongedzerawo. Nofunga zvadaro. Amai nofunga takavadzora-dzora ndikati amai muri rimwe chete.
regai vanhu kana vaperekedzwa chero atambirwa ari kuita se kandi musha wake nofunga nemukwasha uyo takafambidzana nosvikoti tinoona pamba pake kundosvika akati mukwasha achiuyawo kumba asina chaakabvisa akati zvakanaka mukwasha kuchengetana ndokwatoita se kwatinoda zvadaro nofunga tendai ndakazongonzwanza aenda kusouth africa mukwasha wagara baba makazvinzwa here kuti tendai akaenda kusouth africa akatumirwa mari nani nababa nefu akati hapana chandikuita se chandikuzoita hako basa mukwasha wandizivisa tagara nofunga nevha akaya akatakura mwana watendai paaenda naye kusouth africa mukwasha mwana gaachidzoka pakapakurira kunetsana pana inevha kurambira mwana mukwasha tendai panapa chii chikonzero chikuita kuti murambire mwana saka chava mufunga mukwasha ndakamuti atiende kubasa zvinonetsa kuzimbabwe kuti aningiriki naendese mwana kuchikoro amai akamugara chema havasina kusiyana nemwana wavo saka zvinonetsa mukwasha amen samson ndiumuridzi wanzatsi nekuti wekubva ndoba akazoningirikina pa2012 pana anditaura tebai nekuti akanga angoendawo angonzwa kuti baba wako ndo ari kutaura izvi haanazoda kutaura neni mwana wangu tafamba 2012 iye ndinomeziva kuti ndinoitika mumusha kumba kwako wangu kuti akunzi akabvisa machira avo vakanotenga machira andisingaziva vakaomberesa mukoma wangu haati chandisingaziva mukoma unoombereswa zvinhu izvi tatisanhoraundi pakafa mudhara kuti pakaita nhawa nhasi uno kunyara chete chava ndezvazoitika mukoma kusvika nefunga akarwara 2014 zvamakaona nyika yese akasvika akapinda muchipatara mukoma ndanomuona zvakashava wapedza ndarota nyimhaisipata nebangana nefu akati chii waiona hondo yeshava wasimudze mukoma zvishuwa nefunga 3 days time mukoma akashaika takatanga kutsvaga mukoma takapaparika kutsvaga mukoma ndiri kudhamu ungo tichitsvaga pamanguva yakanzi havadhi ari kuoneka mudhamu takanopinda mwana yakatanga kundikatira mameseji achindituka tora vana vako urodze kuna nevha yedu kuti unoda mari ndide mari inini hapandi kutsvaga mukoma wangu nofunga vakanga variko kudhamu vakasvika pakunditora foni zvakanzi dengu ngatinanga nechinhu chimwe chete ndofunga ndakafamba foni yamwe ine vamwe vanhu takatsvaga mukoma wangu takamushaya kuzonosvika nefunga nguva yatakatora tinotsvaga mukoma vana vanasika kana kukomishina navo kana kutaura navo vese munhu andaitaura naye 1 hanzvadzi yake samson pane zvese samson wazouya zvakanzi sekuridhage vati varida kukuona tendai nanevha pavakauya uko vane mameseji avanavo plus vane manhingirikina vakatora zveshuwa ndakaenda kuna muzikana avasi atezvara vangwa toita sei nhau itsana isati yaipa tsana vakati dai toda kukuonai vanhu vadengu nekuti muri kuita sei nemwana tendai ndatoda kumurova uya ndichakuradzai mapicha nekuti zviri kutondirwadzawo tiri rimwe chete namuzikana chakazondishamisa ndechekuti tabva ipapo nofunga takambofambidzana muzikana vakanga vasatsika kumba kwangu vakutsika kumba kwaamai ndakatumana naurimuziva pamba paamai ona ndakatoudza adzimai yangu ndakati kana vakutambirawo vanotadza kuyazona mwana wacho vandi kuchengeta mwana wavo asi vari kubererawo saka vane dare rimwe chete amai avo vanofunga vakandiendera kudare pasabhuku nenhau iyoyi yakanopanduka tiri mudare ndofunga ndavaendera amai muri kuzviona sei nhau iyi nhasi mazosvika unotamba gwara baba inini handipo kasten aipa saka imimi ndimi maakuita baba wedu pano ndini nhau yatenda yasvika pakutipesanisa kaiti amai ava anofunga vakangoti ho vakazoenda kuna sabhuku mumwedzi ndakanangokuruwirina chikudu ndakatongwa mudare raini 2014 amin 26 agasti nasabhuku mumwedzi ndiyana zvavakuita ridemu ndakati nhau yangu iri pamwana wavo tendai handimuzive kumba kwangu kana akauya anoperera pamba paharison motsi yese inoziva achisvika kumba kwaharison ndoko kwanga kwako pakumba kumba kwete akanga achipoya achingopfuura saka ndo vari kuita se ndo vanofamba naye zvakanaka tagara nhasi une mwana anofunga kufa kwasambe amini ndachengeta samson akurwarawo saka vanofunga vakauya vakanditorera mwana zvakanzi tsano ndoda kunotengera mwana mushonga nofunga ndo vakatobotanga kumurapisa tsano vakanga vasina mukadza vandatora mwana ndakugara naye pamwe tsano vakauya vakandibira mwana akaenda ava muzikana ava sekuru vake amai vake avatendai ava vari apa vakanditorera mwana ndakazofambamisika 18 December kunzi samson ashaya kusouth africa potsana muzikana vakazoenda nemwana kusouth africa sei kuti vauye nebhoti pandenza tende vachina nevha havana mari inofunga mwana wahanzvadzi kwakambochengetwa tendai ndiye akatozovatumira mari vakazoya naye ajenywa pakada kutanga kutaura nofunga vanhu vari munomo ndakaita kunge muimbi ndaramba ndakati handimuvige mwana uyu chivigai wewe nababa wako nevha ndakuenda panavo
Saka ipapo ndo patakazoita kuti vana ava ndive ndinoumbulidzwa parufu rwomwana wehanzvadzi rake. Avauya naye nefu ndofunga takatoda kuita hondo yekuda kunetsana naye tida kuti nyaya ikude pachene. Hama dzavo ava nevazukuru ndo pavakanditi baba tinokumbira umuige mwana. Zvapera zvakadaro vana vanofunga vakatanga kudzoka kwandiri. Gore rakapera akaenda kagara naye mwedzi mumba mangu. Haana kana chaakambotaura. Ndo patakatanga kufambidzana. Naamai ava tazotanga kufambidzana futi nerufirwo. Kusvika nhamo dzavo dzesamaina ndini akanda kudzitakura pamusha. Zvadaro mwana inofunga akazondifonera baba. Toda kuroorwa zvinofamba sei? Kachiedza amai vako. Baba wako naamai namukoma wangu vakaparadzirwa nerufu. Tinotaura navo tiri pamapenyu. Handitaura tiri kumba kwangu. Ndofunga akatora nguva kusvika asvika akatifonera baba ndauya. Ndakatomutambira kuHarare ndini. Akatosvikira kumba kwavo. Akagara. Kunosvika ndofunga anditaurira futi. Ndakati handitambire mari yako hanzvadzi yako isipo. Amai vako handisati ndataura navo. Tagara. Ndakazonzwa dombo wangu nditi amini sawira wangu ndine brasi mukavo. Vandifonera ade muda kuya kumba kwedu. Ndakati ndiriko mune WhatsApp zvino ndine basa randinaro namunzi. Yakanga iri Sakati. Ndokuwana nguvayo. Ndakati vakauya kumahwani pangu ndinogona nguvayo. Vakauya vakandishaya. Ndokubva ndazoti rega ndichiteera mukomana hanzvadzi yake yandifonera kuti baba ndasvika. Ndabva kuSouth Africa ndauya. Vari vese. Ndakati alright foni yangu yakabva yadzima ndobva ndaenda kumba. Ndakasangana nemwana yakatsika kagrosa kake ari munomba ambuya vake. Ndobva ndanotaura nemwana wangu kuti patano tiatiende kwamukavo. Tinonzwa kuti nhau iripo ndei. Nemwana tikukurukura munzira. Patanosangana takapesana namukavo. Mukavo ndobva ndazomuona bva tadzokera kumba zvakanzvara nhau iripo ndakatowa nemwana wenyu kuti ndikuone ane nhau yekuroorwa. Saka tikuya mangwana. Takati zvamangwana ina handizvizivi. Akakupa idheti racho nakagara nani basa. Ini nanamai akandisa ndagara pasi. Uyu mwana yakasvika nezuro saka ndokumumburudza kuti ngatitambire mari. Mureva chambotanga ndagara pasi nemwana. Zvadaro unofunga ndakanodzokera kumba ndakamudza kuti ambuye dare ramanga mataura rere kuti vanhu vari kuuya ina handisi kuriziva. Ndobva ndambenge ndarikanzura. Ndofunga ndakazoenda yaSunday ndafonerwa futi kuti pana amodzi pabasa. Uyai kuno vanhu vaungana. Ndakaona ana atezvara vangu naambuya vake vari mumba. Ndakati naye mzikani, chirudzi chekuti munoungana pamba pangu nokunzi paroda kuroorwa. Ini naadzimai vangu ava mwana wenyu ndiye adzimai vangu. Hazviiti kuti ndiwe mumungo nditi huya kuno. Saka ramai hatina chokutaura. Isitamboshedzwa nomuzukuru kuti huyai kuno. Takariparadza dare iroro. Nakanda akuda kuenda. Ndokubva namai nini ayo pamburu. Shuya tirangane nyaya yake. Shuwa baba ndobva tatanga kunyora list. Ndine muramo wangu. Nemwana uyu. Iwe atina imwe mukwasha unomuziva here? Wangu baba ndomuziva. Zvakanaka. Takanyora list redu tese. Saka namai ndauda kuda ndikati list ndirori. Idi anoenda kuSouth Africa handiende ndogara mundu. List ndirori. Chirangana izuva zvakadziva. Sevanhu vanga vaungana toya mangwana. Ndakati zvakanaka. Ina adzimai vangu vangu vasipo vangu vatende kumusha kwavo. Alright zvakanaka ndinouya. Monday ndakamukira kudhipi. Ndokubva ndataura dhipi dzamombe dzangu ndidziwe foni manonoka kwenguva ipo. Kora mama yandifonera ndikati haiwa ndiri kuuya. Ndokubva ndachedza amodzi ndikukumbira rubatsiro nemunin'ina wavo ndichiro. Nevanin'ina vavo vaviri. Nevakadzi vaviri vomamodzi ndakati hande munondibatsira vamaidengu havako. Munondibatsira. Takaenda zveshuwa. Takanobata sadango vapindawo. Takachaja mari dzedu. Mari dzakapindawo. Takuda kusvika pana amai vasina mari. Zvino amai vabuda vasina mari here. Ndikati niyangu yatora. Imi mukwasha chino ngaburitse mari apa amai akambuya vake. Ini yangu ndabata ndikazoita sei mukwasha. Mukudombo wedobva atangokumbira kuti kwerese $50 amai vakabude pasina chini. Ngataya zvakanaka mari ndakweretesai. Amai ndopa vakazopihwa otsva grade. Tikuda isusu kuti utaure kuti vakarodza mwana. Ndizvo. Chokwadi mwana ndakarodza. Right, pane mubvunzo wandinoda kubvunza tisati taenda zvandinoda kuita. Ndofunga takatera kubvunza kana vanhu. Ndofunga ambuya vangu ava ndivo vanove amai vangu. Zvavana amai mariva pamusoro ekaneivasekuriti nehanzvadzi yavo pamusoro edabvunza hanzvadzi. Ndofunga zvavaramba amai vanevha tanga takatarisira tese kuti tichaona nevha akagara pabhenji. Asi chazoitika ndechekuti nevha atumira shoko rekuti ndorokuni it's okay. Ndouya kuzororwa.
tinoda kuti zvinzwe kuti murume wavo auya kuzovaroora. Hatiti akaroora pfuma yakatambirwa aripo ndiani pfuma ingauya pamoto nauri panapa hatizoda kuti uzoguma hatizoda kuti uzoguma maakuona nyaya yakubata hatizii Angwe. Kuno imyaka kuroora yandifuna kayomusa anogara. Anogara. Kawanda. Ndomutuko. Nina vanga mungu. Mwana. Pareshi mwana wanga. 5. Kama niku mwana 5 wangu. Vanhu asi mwanangu ana pamwapi kuda kuti kune nana baba 4 vane vamwe vana vaisa mumwe baba ndiye ari kumuika muri kuzinzwa here kuna saka pfuma yamatambiro iyi nde6 asati ari mwana ndizvo right. I think maakukwanisa ndofunga matanga takateerera tese tanzwa patabvunza kuti nevharepo vari basi mbuya vapindura vakati nevha anokukwanisa kuuya ane chikonzero chairegerera kuuya chekuti ari kunyara chinyaya yake. Saka ndaachikumbirawo kune mambuya ndofunga kuti makataura nemwana kuti azosvika kutaura mashoko yayo makange mamubvunza mamutaurira here kuti nyaya yekudara nditi. Saka ndinyatsotitsanangurira kuti sei akasvika pakuti andikwanisi kuuya ndikunyaya. Nyaya iripo ndeyekuti ndofunga mataura patanga tichibvunza nevha kuti nevha ari papiko, mukati nevha haasi kuuya, makati nevha ane nhingirikini ari kuti handigoni kuuya nenyaya ndiri kunyara nenyaya yandakaita. Saka nyaya yakaita ndeiko? Nyaya yakaita ndikutora tendai aita mudzimai. arogouya kuno muchigara naye pasi nhau idzi mangodzitaura here kana kuti imi makamboenda kusouth africa? Maenda kusouth africa makaenda makanogara mumba maneva? Andaigara mumba maneva nevana vakadzi vake vakuru vaini vakatoatiza nevana vakadzi vake vakatotiza achinogara natendai vakagara kure nokure natendai wake kusho akatotiza madzimai ake tikasvika kutukana navana vakuru kuti ini ndinodoona. Saka indiri kureyera kuti kuSouth Africa ikoko mumba maneva maanogara makamusvika? Ndakazosvika ndairatorwa naye mwana wangu neibo ndinoona vana vanatendai mava masingosvika ipapo? Makasvika ipapo makaparara? Ndikatoparara nditoona kuti ndabhedhi rimwe chete vakauya kuSouth Africa paunogara nanevha vakasvika? Antigara nanevha ndogara ndege pane kumba here kwamakasvika kunova kusiri kwanevha kuti kuri kwako asi kwamakasangana muri vatatu iwewe nevha namai ake nevana vako mumba kwavo vakarara ikoko? vakatorara tikatonotorwa mafoto
Ah. Vakarara ikoko. Pavakarara ikoko. Iwe ukarara pari? Ndakarara bedroom kwangu. Ko Neva? Neva akadzokera. Akadzokera? Vakauya Vaya pai. Pavakasvika kunoona vana. Zvanzi Neva akadzokera ichokwadi. Aidzokera kutochangani. Hakuna kwakadzokera. Ipapo bedroom chete dzimba. Ndikatsiura mwana wangu cheke tondiregera ndichiri pai mangu. Vakwemari. Nai mwana wangu zvara udeiko. Kusiya madzimai ako amusheki utora mwana. Hai kuti ndipindura. Ah, pauri todai. Ava ndiani vakwa? Ndiko. pakuti sekuru vanozvara baba vangu nemurume wangu Komanini. Saka ava vakaona Neva chicha. mwana wangu Mwana wavo. Iwe ukaona Neva chicha. ndibaba. Ava ndigogo vakwavo. Vanopengera. Avapengi asi pane metse dziri Aiwa. kutoavapengi Metse. Ndikubva vanopenga here. avapengi Chitudza metse dzomuta. Hapasina chokumusha mwanangu iye zvinezvi zvamakanga muchiita mukunzo kuva ndo zvaamunomudai. Hausisiri kumusvika kuno. Kuda kubva metse dzako iwe dzawataura akambovira zvemetsi iwe zvati pane metse dziripo. Ndedzipi metse dzacho? metse dziripo dzekuti vakati handizvo unofanirwa kuvhura nyaya kana taenda kuda before vatombonditi panofamba Vaitofuna kuvhuma nyaya ipi? yekuti unorara nababa vako ndakati nini handikukomerwa mhosva ndandingamboreverera munhu mhosva yaasina kuita Haikuti ubvumi. ndikoko Nogogo nhasi vachikutaurira kuti ndizvozvo alright kunonzwa kuodzwa nagogo kuti ubvuma waregerwa. aiwa handibvume zvandisina kuita handibvume Nai Neva ari kuti mari yakauya kuzorora ndiani kuti Mari yakazorora ndiani Neva? Neva ndaenda yakazorora mwana wangu. Akatondika mwa kwangu kuti midai mako uyo kanyaka yakapenda kufanya mali ndikukupa kumana mai ako chete here yekwababa hiende Neva akaombere chikuti kuti atezvara vaatezvara ngechiguru vana vati kasvikotamira ngarira ndivodarire navo zvinondibata chakadini zvinondibata ngari zvokuti ndandanda vataure chokwadi chake vandodowana 4 mwana usamana wani 3 vasikana vana ndevangu tendani ndinoziva ambuya havapenga vangatauri chokwadi kukufuremera iwewe kuti dai asi ari mwana asiri mwana wavo Neva pane zvinonguva taizvinzwa mwana wavo vari kuda mombe nembudzi saka zvinouya asi ini handibvume unorongowa nokuzoenda Zvinoya zvikakunaka. Kundurane papa. Kuna? Zviri zvokuita sei? hanzi vakati vakuda kuripwa nekuti ndanzwa nemunongedzerwa nevanhu Saka vanenge vachii? handizivi Aiwa, ndiwo zvitaura sei? ayo ndo zvandakanzwawo semanzira andikungoitawo Zvikuuya, ndiwo wazvitaura. Tinoda kuti tichamuzodarerere kuti mombe nebudzi dziri kuuya kune maambuya dzinombovedzei, dzine mutupo upi? hanzizvo iyo yandikuti yekuti hanzi vari kunongedzwa nevanhu mumusha Vachinongedzwa kuti kudini? kuti vari kuparadzaniswa nehama dzavo nekuda kwezita ravo ava ndiana ndisekuru ndoamai vakewa ndoamai ngaitikuzoona sekuru ndinotaura nezvikumwe tibvunzwa zvinobva kukanoni zvasekuru Uyu mwana wangu nchimwana
mwana wasisisi festigwanugwa saka nyaya yambotaura zvayamboti dzimwe dzange dzakungosanganiswa kumashure kuna kuduku akambouya ndakangoinzwawo ndakambotora mwana wendakabvunza ndinokona na 2009 here kana kuti 10 mwana akanditi wanga handizvizivi pauya inini murume wacho waite bwanaru ndiye akauya ndobva yazosvika kuimba ndobva ndamubvunzawo ndobva ndakatanga kutaurira mbuya vake kuti ndibvunzirei mbuya vaya vakandipa mhinduro yekuti ndikumubvunza varamo ndobva ndazobvunza inini ndenga ndobva anditi atisekuru handizvizivi ndobva ndagumira weipapa handina pamwe pandaikwanisa kuita squeeze stop maita zvakanaka asi ndobvunzwa kwamuri amai vakwasha venyu mutakaona baba 4 uyo ane mwana wake mwana wenyu uyo ane mwana wake uyo ane mwana wake pafuapa ndakaona handina kuvaona wandakapedzisira kuona ndiye vandokuti akauya nini kumba pamusoro pekuya anebva kwaro kwandakabvunza ndaura kuti asitorwa dzaima nababa vacho vakusauth saka ndakazosaka ndikuzwanze ndivarurani nachina ndakati alright rekedza ndichabvunza ndakadedza mwana ndakamubvunza saka baba vadu vanhu vamunoziva ndinotomboti avatombosa kusara vamwe 3 vamwe 3 ava munovaziva vana havasi 5 vana 5 varunzi 5 saka kuti 5 wekutanga kunomuda 4 ava makataurirwa here kuti ndine vana havana nababa wo 4 kana kumbazinzwira patarima vana zvokuti vana 4 ava inini zvangu ndaendi kumba kwacho kusauth ndakakusvika ndakatokuenda vanayo ndakatondovaona ndakaona ndafa ndakabva kuchitu mutombonzi kwavanifuzva asi handina kuona kwacho saka inisouzuku wenyu maiziva kuti makaona vano ndakakona kune wange vanda vachana kuti 1 we plus 2 ndakasvikovaona saka 2 avana baba vacho vakanga mataurira apa ndina kana chandakaona kana ndimbozvitointerese ndibobvunzwe pana itokuzikurasha ndiuzivepo bata zvino zvakasemita amai neva makazotaura naye mushure mokunge nhau iyi yauya kudare yakwirwa dare here nhau iyi yakwirwa dare chingava naye vana zvavaiva variya zvinezvaitikana atiwarora tendai mwana wako fumaedza kunewe zvezvikubezwa kuti masvingo ukazoti murevo makamuna kwasha anorora asingazikanwa sakusvika mudare asina kana wodzinza anosvika ramwe chete umirira kuti nhou utarora ita mukaranga wangu makambozviona vanhu vazitika zvakatorishandisa ipamudare mari ndiyako akaita munyaendere ari mwanzo ndau yadzidza unoita kunyama unokunha usingazivi yaugara kuti ndatezvara kuti atito wakatambira kungaya gara tidaudzwa iko zvii zvakaitika panhau yokuuya kuzorora mumushango madengu iwe wasugwa kuitwa munyaya tiudze chaizvo zvakaitika tidzi ndakangono mwana wadenguyo wauya uchinoti uyai mundiendeserewo mari yangu yekuvabereki vangu pane murume ari kuda kundiroora murume uyo anobva kumasvingo ndo pandikazouyo kwakusvikoonana nanafuramaya kana tichitarisa zvedu munhu ari kuroorwa ndiye auya nepfuma yekuti azviroorwei hamuna mubvunzo here yamakambopowepa ndakatombobvunza ndichino kuti inini ko munhu wacho ari kupi zvakanzi amanikidzika nebasa
saka atenda ine mari munotumira mari yeuye. Ndopandikaona ana adengo kuti ndizvozvo ana adengo akati kana pakadaro isusu totozokuudzai zuva rokuti tiungane. Ndopandikazovandudza kuti ezvino taungana, ndopandikaenda ndovabvunzisisa. Ndofunga vakatombondibvunzisa kuti murume wacho anombove kupi. Ndakati anzi amanikidzika nenyaya yebasa kusvikira yazongotambirwa zita. Ndochibvunzwa nzi anonzani. Ndakatombobuda panze kunomubvunza, ndobva ataura kuti anonzi Ningi, mwana waSabhukwani, baba wacho ndiye Sabhuku futi zvakare. Mutupo takabva tangofanana mutupo, inini ndiri soko iye soko. Ndo zvakanyorwa zviripo sokuti maita zvakanaka netsanangudzo yenyu. Asi regai ndimbokubvunzai baba ndichiti kuSouth Africa mafoni anogona kufona. Iye munhu akakutumai imimi nokuti uyo akangogona kukutsvagai. Iye akakutumai wacho makambotaura here nomusikana uyo kuti zvondifonerewo ndikutaura nasogopi yangu uyu? handina kutombowana mukana iwoyo wekuti ndimbofanana naye. Takatongobvunza ipapo hamuna. handina. Mapedza basa ramakanga matumwa nomunhu wamusingaziva musina kutsvaga kuti ndiani, makazokwanisawo here kuti mumubate zvakare pafoni? Shamwari basa raunga wandituma riya ndapedza ndafamba ndakadai. Handina kutozombowana mukana iwoyo. Ndaitofambira pepa remari yakatambirwa iyoyo kuti nditini chiri pairisi racho nondigopa iye wachena akandituma kuti aenda anopa murume wacho kuti ndizoonana naye andawo. Kose munyai soko uyu zvamusiri kuziva hatikunyai anowaniswawo pekudaro sekudaita basa atizi. Saka pane zvamakazowana we Pakatogadziriswa ipapo naivavo. Saka nhasi unoyu shoko ramakafambisa reye usingaziva akutumai ndorazopa kuti mushedze muimudani. Aiwa, harina zvakaipa. Imimi paongororei pane nyaya yobuda pachena. Kana pane kuhwandirana ngavabudirane pachena, musikana nevabereki vake. Imimi paona kuti pakafambiswa sei. muchitsvaga ava makamboitawo here dumbo venyama? Zvakamboyowo here pfungwa dzenyu kuti zvo iye soko uyo mumasvingo ari kuSouth Africa uyu muziviso kuti ndawana baba ava masoko yakutodu vako endiseonimana? Ndakamuzivisa nokuti zvese kana zvichifamba zvakanaka. Wakamuzivisa pafoni? Pafoni. Wakadii kuti musi watsvaga ava achimbotaura nomumwe wenyu uyu wandawana uyu ndiachakachokuitirai basa renyu? Hazvinomboya mumusoro. Sei zvisina kuuya? Ndinobvunzawo ndanga ndingobvunza ndifunga mune hama dzenyu dzinomazvitete nemanasekuru hamakabva mashayiwo kana sekuru wechitova makangoti kana vasekuru venyangu vamai amakangoti imbotaura nasoko utauremwa kana wakambotaura nasoko zvaingo zvakuita. Saka ava ndo baba vako atambira mari yabva kuna soko munyika ari mukomo. Saka uyu mwana chigudu mwana wenyu ndianochengeta pamushati yaunogara. Saka nevha mataura naye ivi
azoona kuti atadza neva akati kudii akati ndinokumbirawo kuti ngavatore vatungira vanenge vaita tigadzise pasi ndakatara kana ndiuye kushaiko kwanisi kukwanisa unonguruma mudaita zviuraya akararana baba kana mwana ari kutaurwa iyeyo haasi wasoko futi wokutanga itsotsi munyika yemanyacho mwana muri kureva mutaura baba muri kuziva ndowaneva murudzo mwana iye amuti ana baba wokutanga ndowanevha ndosaka nevha akazotora ikaenda South Africa naandakateerera aindo vanozwana isusu tinenge zvotenge tangouzvono zvotega vana 5 vese vari kunzi 4 vana nababa vakasiyana ndevanevha nyarara vana vese 5 ndevanevha mojairiko pane madzitete ake ira navamwe maningi tiri kuda kuti timbokupai nguva mutaure matete watete ngaataure muri ikumbirawo zita renyu ini ndinonzi Edna Dengu ndine atete vemwana uyu baba vake hanzvadzi yangu Reki. Mukuzvarwa kwedu tiimba imwe chete yekuti nyaya iyi haina kuitika nhasi. Baba akasitendeu vakaisiya yakadaro, vaisiya yakadaro vakaenda. Inyaya yanga ichingotishungurudza tese kana mumagrupu pafoni inongotishungurudza kuti ko izvi zviri kuitika zvinorevei. Ndinofunga ndakazotora foni yemwana wangu mukadzi waWitness ndikati ndoda kutaura naNeva, ndikati Neva ndinachera ko chiko chiri kuitika naimi vanzvadzi. Neva haana kundipindura zvakawanda, akanditi pakaipa sisi. Ndikati kana neni Shara handifungi kuti ticharoorwa kuri, kana neni unogona kungondiroora nekuti ndo zvinhu zvakuita sei zvakuitika. Neva haana kuzopindura mashoko yawo, akaratidza kuti ane kunyara kwokuti akatadza kana kutaura neni, akabva angonyarara pafoni. Inini ndichidzoka kuna Tendai kuti Tendai muzukuru unonyadzisa zviri kutaurwa namambo kuti vana 5 avo nekubvira pazvakatangira vana 5 ndevaneva chokwadi, ende tiri kunyatsoidaira nyaya iyoyo kuti vana 5 ndevaneva. Tendai ane hutsotsi, kana kuri kuromba, kana iri mari, kana chiri chii, kana kuri kuchengetwa naNeva mwana wanzvadzi yangu. Ndanyara, ndapfugama zvangu, ndinonyara nenyaya iyi. Kana dai ndikatobvunzwa ndinotonyara kuitaura pamberi pevanhu. Bvuma hako mhosva nokuti wakazviita. Kuzviramba kana kuita sei, asi zviri kutotaura pachena kuti muzukuru wakazviita. Ndini nditarisa chii? Hakuna kutarisa zvokutarisa iwe kusikana. Hakuna kutarisa munomutarisa kutarisa unoda uchidza munhu. Nditika kwawakatamba tsoro dzako wakatamba tsoro dzako wewe. Hakuna atitokwanidzo. Pana atete vako vese vanoziva soko ndiani. Ngoti bohwani. Hapana anoziva. Anana mai vako vese anoziva soko ndiani. Hapana. Soko ndinevhu. Opa wakabva kuSouth uchiuya kunoku, ana mai vako vakanga varipo, ana atete vako vakanga varipo, chakakutarisa kuenda ikoko chii? Handina munhu wandinofambidzana naye. Nemhosva yei? Chiri kupa kuti vasafambidzana newe, unonyepedzana mundani nomutombo usingachizive. Hapana anofarira kuti mwana aroorwe nababa.
Saka kana chinhu yaida makuna iwayo mhuri inosasamuka. Asi hakusimuka wakabva mari shoma. Kana ivo vana mukuti vake havasi vana vake nevanoenda kuSouth Africa kuna 2005 vanongokutanga ndiva 2008 aberekerete anobereka saka si watu vanobereka ndozvandiri kutaura kuti handivane vana Tendai. Wanawabudu wa 2008 wotanga. Tendai. Haya wanga unu. 2005. Haya wanga unu. Anonyatsoziva. Wainge wataura uchiti ndakamanikidzwa. Ukutera zvandikutaura. Nokuti wakana kuti vakatira advantage yokuti aikushengeta iwewe. Akakupfimba ukada kuramba akakusvika pakukubata. Ndozvinhu zvaungadai wataura mundani. Kwete zvauri kuswera uchitenderera kuda kuramba. Nyaya iri pachena. Ava ndivo amai vanevha. Akarara neukangani. Haana kubereka nevana. Akarara neukangani. Aiwa, wasipa kuti vanditi. Hapana kuti wamwana pakarara neukangani. Hatiti wataura kuti pavana hapana. Pavana havasi vana vake. Asi chaakaita chii hatina vanhu. Chaakaita hatina vanhu. Handina. Wanawabudu wa 2008 wokutanga. naitendai wakasununguka here kuti iwewe nevana nanevha munenge munatenga ko zvikazowanikwa zviri kunzi vana ava ndivanevha taura daniro zvauchasitisa nayo Iyo vanotaura zvavanenge vachizo. aiwa vati iwe utaure nowakumuromo kuri padare kari kuti watapisa nguva yaini tatizvo vana vakaenda kuma-DNA test vozovanikwa vana vari vanevha dare uchandiri pachii hatitauri zvomudzina kupanya yakakafana nei Saka vataura. pamusoro Ndozoripa chida. muno mutambotaura zvemutemo watinoneke izvinezvi ndinaiwana kutanga kupindurana nevari kutaura handiti tati isusu kana uri baba taure Ivi munochitii pamusoro popenda ini ndinoti tine mhosva muzukuru wangu ane mhosva iri pachena kuvavapa inini ndinoti tine mhosva yakakura zviri kuramba muzukuru wangu zvine zvaakaita zvinozikana nemusha wese ende takatozana inyaiwe ndongoti tendai dai wazvininipisa pamberi pedhari wagona kubuda pachena kuti zvinhu zvikufambira zvakanaka unofonera ndobva kuti tine mhosva sendinotonga kuzariwa kana kuti zvinoita zvinotanga nhasi zvotokunoizwa kuti ndaibvuma mhosva iri pachena kana patiri mudandoti utonyara nezvawakaita nanevha haana vanenge atambananone varana baba varana baba akaita mwiri nababa mhosva iyo ione vademo ndini baba noti kudini zvakaitwa naani chakamire ndakatozarirwa ndini nokuti ndinoremerwa pamusoro penene handikwanisi kuti ndizvitaure nekuti ndakabvira kare ndichiedza kuda kuti zvisati zvasvika pachine mwana hwani chida kuti tiedze kugadzirika but pakaramba haisi nyore kubva anofunga 2012 muchivengana mumusha kusvika nhasi chazobuda kudai
vamwe vakafa vakaisiya kusvika nhasi uneini ndazoisunudza saka haisi nyingore dzingoti no haikona kuchema haikona kuchema deku imuripoka papeja amusoro esimoti ndofunga munoziva kuti nguva zhinji ndandirikubasa nyaya iyi ndaingouya ndichinzwa asi kuti ndiwane nguva yekuti ndisangane nanefa kana munzwa achitaura kuti handizive nyika uyu mwana wangu akutaura kuti handizive nyaya iyi ndakainzwa tikambotaura nachikuru chikuda akandipo kahindi kaaiza akati ndozvatikaona akafa Howard usungirira uyu avakoya nebhenza yakapedzera ka2012 tambotara nyaya yekubva ipapo akanga akuuya achisiwa kuharare kuna nefa kuuya kwake kwese tofunga kana mukabvunza vanhu vamodzi kuti ende anogara kupi kana vari pamusha musasika musipere bvumwa varimo muno anogara kupi zvekutaura amai avo ndo manga murumba make saka hatisi kuswera kuti kana kuti mwana wangu kana kuti ndii ndivhare nyaya pane nhau apa simboti kana achiuya anosvikira pavamwena chokwadi kuzotanga kufa kwekwanza dzake taenzaniswa ndokuzotanga amai avazozvona kuti inini naamai ava tawirirana ndopana ndichienda pababa ndokutangidzana kufamba kwangu ndikunyemberezuro ndaona panasi nhau iyi ndofunga makasvika ndaona vanza dzenyu vari muno ndizvo ndofunga makatowapirawo nhau iyi kuti vazidzamana vasvike kuno tovekuti makapawo dare saka idare ratinenge tichitotarisirawo kuti saasekuru saasekuru vanofanira kutipawo mashoko panhau iyi mukomana achindifonera kuti hanzvadzi yenyu 4 days haasi kukwanisa kutaura mwana wangu waakufa nomhaka yomwana wake ndikati dai akangofa mwana wangu neva anoripa kakaraudzira hazina kumbotifadza vanzadzi vachinditaurira nyaya iyi sei neva musara pavana otora mwana wake iwo wanziwo musara pavana otora mwana wake oita mhuri yakadai wakubuda pachena zvakanaka kuti aiwa imhuri yangu mari iyi yokuroora saka ndiri kuti changamire zviri kwamuri makuna kuna akadai dunhu menyu haana kunaka makuna kuna akadai mudunhu menyu changamire anokanganisa dunhu renyu regai ndidzogorore mubvunzo zvakare kuna amai naamai vanevha kuda kudzogorora kubvunza zvakare kuna amai vanevha matambira mapepa edare makataura nemwana wenyu here bepa rakabva ratumirwa pepa rako iri tasungwa nyaya yako iye yabuda karoora ndokubva ati kudii nguva yaripindura akatora mukuchema akatora nguva akataura nemazuva mairi matatu achingochema ndoda kuzuraya ndokuda mandingomutaurira shoko chete kuti mwana wangu ndopazvikuda chaikuzura ndikuti chini changomuita kuti amai kadikidiki ndo amai vanei
Neva ari kubvuma. Takararama. Uyu anoda kuramba kurarwa neneva. Kunyara kama. Kunyara huruma. Sabvuma. Mwana atakuri munyama ere. Ona munhu hanzi kudai kwaita dhiwa rwari motikari. Asise. Mabona tichiombera panapa tichiomberwa dare. Tiri kuombera vadzimu venyika ino. Vatadzirwa. Yakuseka fungo zvimuri. Vatadzirwa vadzimu venyika ino. Zvino regai ndimboti mirei cha tozokushevedzai futi tomboti misei cha tozokushevedzai ndoyachapedzisai taperera mukutaura headman vachibvunza kuti mapepa edare iri vachibvunza amai kuti pamabata mapepa aya Neva akazoti kudii akataura akatotorawo nguva achitoshayawo kuti ozvifambisa sei saka tadzoka mudare rino simbodaro vasika. Regai nditaure ndichiti nhau yatakaunganira muno yatiri kutaura nezvayo inyaya yatinoti chipini, kurara nehama. Chinonzi chipini, kurara nehama. Hazvina mhosva, hapana kuita mwana, kurara nehama ikoko imhosva. Regai nditaurire mhuri yekwadengu iri kuno kuti mumusha menyu makapara mhosva madengu. Muri vanhu mazezuro akakwana, munozviziva kuti mhosva dzakadaro imhosva mudunhu. Zvine mhosva yandaona kuti yakaparwa nemhuri yenyu. Handizive kuti muchatarisana sei, handizive kuti muchatarisana sei. Mwana uyo tazviona kuti kutaura hake pano nepapo mhosva yakaparwa. Mhosva kana yaparwa, kupedza mhosva kuripa. Dunhu rinoda kuripwa kutadza kwakaitwa. Imombe yatinoti nyama yemagora inodyirwa musango yekuripa pasi. Mukadzi akatadza, murume akatadza. Mukadzi aiziva kuti ndi baba, baba aiziva kuti mwana. Imhosva. Kupedza mhosva huiripa. Regai ndikutaurirei kuti makaona zvipini zvichiitika seizvozvi. Munoziva kuti chipini chinogona kubereka chimwe chipini chakarega kuripwa,
chipini chakarega kuripwa mumusha chinobereka chimwe chipini. Ndiri kutaura imhosva yakaitika mumusha, yakaparwa mumusha Madengu yedunhu rino rekwaNyacho. Ndiri kuda kutaurira munyai, usazvipamidze futi, usazvipamidze futi kana nevamwe vese vari muno. Tumwa nomunhu auri kuziva, tumwa nemunhu auri kuziva kuti uyu ndiye akutuma, arikuda kuti uchienda kunoroora. Chitarisa wabatiswa zvinopisa. Mwana baba vakaenda kunoroora mwana, kubvisira pfuma mwana. Kana kuti vaiti zviitwe sei, mhosva yakapara, mhosva inoripo. Regai nditaure ndichiti mhosva yakaparwa mudunhu munhu, mukadzi anoripa, murume anoripa. Uku imombe, mukadzi kumurume imombe. Dare rino imombe dzirikubviswa dziri nhatu. Panodiwa jira, panodiwa chambwa chefodya, panodiwa badza, zvinopirwa kumhondoro. Inyama yemagora ichadyirwa musango. Regai nditaure ndichiti tateguru vedu vane mukombe wemvura. Nhau dzerudzi irworwu dzinotadzisa kuti vakumbire mvura kuna Musikava. Zvipini zvinofanira kuripwa. Muno mune vanhu vakuru vanozviziva nhau. Zvipini zvinofanira kuripwa. Zvino regai nditi Madengu, handizive kuti muchatarisana sei, handizive kuti muchatarisana sei nemwana uyu. Pane mhura takambotonga imwe nyaya panapa. Murume awanikidzwa ane mukadzi womunhu. Taitonga panapa, mukadzi takamuti abude panze, murume akataura apa akazviramba. Asi pakazobuda umbo, murume akati ndini ndini zvechokwadi. Akadzamara azobvuma zvake murume. Mudzimai ari panze azouya agara. Naukai mukadzi akati kana handizvizivi. Takati iwewe uri kunyebera kuti wakarara nahama yako, hatiti wabvuma munhu, chivataurira kandiwa. Kuimi paipai zvinoitika. Munhu anoedza kuramba mhosva, mhosva inenge iripo. Saka Madengu, zviri kwamuri anavhura mai. Kuti muchaita sei ndima akuziva paukama wenyu panhawi. Asi dunhu rinoripwa. Ndo judgment yangu hiyo pamhuri yenyu. Amai
ndine urombo kwazvo kuitirwa chinhu chakadai so. Ndine urombo zvakaoma. Kana tichiti tiri kuda dare rokwavhura mai, Nevha achakwana anopagara haacharigara dare rokwavhura mai. Zvino anenge ari mukoma kana munin'ina wasirwa. Vana ngavataurirwe vedu we, ngavataurirwe vana. Mhosva dzerudzi zvirege kuitika munyika muno. Zvipiri zvataiziva zvisina vana mhande vakanyanya kudai. Saka ndinoti ndo judgment yako. Dunhu rinoda kuripwa, hatipinde muno mumwe mwaka womvura uku. Mhosva idzi dzisina kunge dzatogadziriswa. Mombe dzinourayiwa musango ndedzemhondoro, vanhu votyanyama, ropa rideukire pasi. Mhosva dzakatadza. Nembudzi mupagosi nawo dzasimuka mudini menyu mbuku nenyika zvakanyanya inawo dzinosiririsa dzatata kukumbira kuti handizive kuti mamunenge muchigara misangano yenyu nevanhu venyu. Mhosva dzerudzi imhosva hombe pamberi patate dzezvipiri matunhu hakudiwe mhosva dzerudzi, asi mhosva kana yaparwa hatiti chasara kuripa nai. Mhosva yaparwa inotoripwa chete. Saka nhasi umbowo wabuda wakakwana kubva kuna amai vakabereka. Amai vakabereka zvinorwadza, zvinorwadza. Saka mukatoita chinoita vanhu mufonera zi, vanodaro zi, ari kufunga manje. Mhosva dzinoparwa usingafunga kuti dzinozodi dzinoza zvinoita zvino kuda kuti azvibuditsa munhu anenge. Saka inyaya dzakatosiyana dzinotozoda imi semhuri tozoedza kubatsirana. Nokuti tichitarisa mumapikicha emafoni kamwe zvakutoda kutoti mutibatsire. Ndofunga tikasumudza mumwe wangu ari apa ane pikicha yenhevha nevana vake naadzimai vake apa nambuya aripo. Saka manje inenge chida kuti tida kungoti zvibva zvagurwa pamwe zvinoramba zvichienderera. Saka ndiri kuti vanhu vapara mhosva ka mhosva Nevha waibvuma kubudikidza naamai vake andizvo. Saka isi tiri kuti mhosva ngairipwe, mhosva ngairipwe dunhu pamberi. Regai ndikutaurire, munhu akapondwa ropa rodeuka muno. Hama dzemunhu iyeyo dzinoripa dunhu, hadzisidzo dzakaponda asi vanoripa. Ndiwo uyo akaponda hasi kuwanika hamheno kwaari. Uyu munhu
akapondwa akafa uyo haagoni kumumukira kana kumutera uyo musina kuti padunhu ground ngatigadzirisa. Ndosaka uchinzwa itori pai kuri padunhu richeneswe kana makazowana zvamunoita anonanga kune kwaakapondwa haakuende kana dunhu risina kucheneswa. Saka iye zvinezvi tiri tokupai right toda isusu kuti tikupei 2 months izvi because tinofanira kuti mvura iyi yatinenge taakunamutira muteure basa iri ringe ratogadziswa. Dengu unodzisa mhosva dzerudzo? Ini ndatotanga kudzivo ndati mhosva dzerudzo unodzisa kuti dzinofanira kuripwa pasi. Ndo zvandiri kureva tinenge tatarisana nemwaka watakuenda mhosva yataurwa iripo. inini chandanchida kuti ndizive nchuti tiri iye mwana obva ataura kuti anozvitambira here kuti zvinhu izvi zviuye. Aiwa isati zvinhu zvinoripwa ndapopedza mhosva iripo apindure nemuromo wake. Pamuzoreisipoti hatingazvirambe nekuti hakusi kutanga dunhu tichiriri panofunga ine makandiona ndichimira panhawati kuti tigadzire nhau idzi. Saka ivo zvakangonaka kuti amai vatumwa kunzi uyai neni ndiripe mhosva dzangu ndofunga apa pakachena. Mhosva dzinoripwa nemo tinozvitenda chaizvo. Saka vapewo mwaka yavo semapira matita vagone kuzivisa mukoma kuti ndo zvakaitwa izvi. muripa mhosva papera by others. ndikunomutenga matiseveni muchazami kunotekwa chero riri jira here rangoti chero kara jena munene rakadai mai kwamgera asi haisi pasipoti yekuti murambe muchienderera mberi. ndoranzi munozogara pasi semhuri. Zvakaoma sei makazoona vanhu vachitsana apa kuti vaungana semhuri vasaka panga pachichemedzwa haisi nyore kuti ubata nzemba dzimba 7 kuti nhasi kuri dzazosangana ameni pamwe vamwe vachazozvigona nekuti ndakutotyira upenyu vamwe kuti vamwe vakazvisiya izvi. Ai ndozvazvinoita zvotoita mashoko kutumba zvinotaurwa nebaba hakufaniri kunzwa mabamba ndozvinonzi baba sakana nadzo mhosva ende tozvitenda kuti uri kubatanidza mhuri. Taona mhuri yauya pano nenhau iyi mhuri yose iri papa iri kuziva kuti mhosva takapara imhosva yekusha mwana anorodzwa nababa. Zvino ndimana baba wacho mhosva yatarisana nemi muri pamhosva iyi. Saka zvinenge zvakanaka chaizvo kuti semhuri saizvozvi makazvifunga zvinhu zvinoda kuti zvitaurike makawana zuva togona kuedza kubatsirana tichiyananisana zvinhu tonge mazvitendera pachida kuonekwa kuti zvii zvimwe zvingagonotora zvinhu asi nenyaya yemhosva yakapara yaperera pano hati ndizvo